isusu takatyora mabhanditi tikabva tasiya tavaudza zviti tikati musina kana hiti munotopesana kanebhiti isusu tinorova hipu yekuhoko nditoripu. Makadi, don't forget to follow us in Nasitini interview Nomkomana Tsikira Mana anonzi silent killer Ngirozi Yedzinza. Makumecha zero mdara kufekera mujuchu kubuda kumichu sana sekalazika makanobuda kupfurumbwika mdara saite yoyo. Kuna silent zvamukucho mukufu izvi zvatanga sei futi asi zatotsadzirana kani. Dara mukona chi makanomecha kakundibhowa kaya ngirozi yedzinza ndiani indinonzi ngirozi yehondo mabudaita sasekalazi manje. Kuna silent interview inongotanga nekubombono nekutukana iri pano aiwa zvekutukana nanasekarazi vako munozviita kuma-international kuma-radio kwenyuko pano ndine ichida kukubvunza mibvunzo mishoma mitatu saka mira titangeni kukubvunza tisati tatanga makufe emukwepferi menyu iwayo. Bo mechai kundibvunza ka mukandibvunza zvimwe zvinhu handipindure. Waraita zvinzwa mubvunzo wangu wekutanga ndeyekuti kusei uchiputsa mfudya uchirova zvinonzi zvimaganja keke nezvimadrugs zvomunorova izvi munonyatsozviitirei? Dara munhu akakwara akaenda kuhospital anenge aenda kunoita sei? Anenge aenda kunorapwa kana tinopiwa mamedicine acho saka uri kuyedza kuti chiine example iyoyi. Tisina mari yekuzvirapa maiona manje saka tongobva tarova kufu. Mukoma silent killer ndikumbira kuti muzodzoka pashuwa pangu next Saturday nekuti nhasi mubvunzo wangu handichakwanisa kubvunza nenyaya nekuti mapinduriro muri kuita hasi kufambidzana neni saka toonana musi weSaturday. But mukapota muchindidedzera zvinhu zvisina makufu makwefuka ndenchitoda mari yangu.